patiri kutaura nezvembavha apa sekuru, pane here imwe nyaya yamunorangarira yamunoti imimi makabata munhu zvikashamisa vanhu vazhinji? Ipi nyaya imwe yamabhenge muchinditaurira tisati tavhura kamera? Already. Kazhinji ndo watu mukabata mbavha musaro. Mukabata mbavha anoti inini pamba pangu takanjibira. Ndoda kuti pasano biwa. Kana takauya koba ni mwana ali. Kuti ndogadzira. Ndonyakanaka. Ndogadzira. Ndagadzira kudaro kuti mukamuona arimo musarova. Kuti mukarova chituna chacho hurumende inosvika. Kana yasvika ipapo kuti yakuda kuti zvakatanga sei. Ndiana akaitisa. Unozosvika wauya kuno. Mazuva nevapo. Usarova. Hama dzacho dzichaziva. Nyangu ari mupengo hama dzichaziva. Achauya. Kodi bomuona anozomununura. Transform and beautify your house with Macho Building Contractors, where we specialize in all forms of tiling for a smart finish on your domestic walls and floors, as well as industrial applications. If you need carpentry works done for you, from ceilings to internal and external doors, our experts ensure quality that lasts. If your home is in need of any repairs, our building maintenance services will restore your property to its best condition that will shine. Remember, the value of your home is all about how you finish it. Elevate the value of your property today. We are found in Mvurwi, Glendale, Concession, and anywhere in Zimbabwe we can come. For a smart finish, call Macho Building Contractors for a free quotation on 263 786 898 873. Makasimba here sekuru? Aiwa tiripo makadiwo. Isu Slime Media TV tauya kekutanga padare renyu panapa. Mungade kutanga nekuzivisa vazukuru kuti munonzi sekurani? Munonzi sekuru Isa. Tinotenda zvikuru. Maane nguva yakadii muchiita matare? Ndine nguva yakareba. Noti ndakato zvekudzinza. Zamana ndasvika muno muZimbabwe. Mongoti simudzei izwe zvishoma kuti tigonzikwa nevateereri. Ndine nguva yakareba ndichiita matare angu. Zvinhu ndezvedzinza. Chitanga mandichiita matare angu akusvikana nhasi. Naika. Aiwa tinotenda. Saka nhasi zvakamira sei? Tirikuona mune vazukuru vari mudare. Tengutosira kwamuri kuti mutange dare renyu. Tozotaura pamberi apo kana tinge tapedza dare. Tinotenda, ngativhurire zvedu mberi. Maona vazukuru varimo ava? Ndavaona. Kwabva ukadoma? Kurimuka. Tinotenda. Vane dambudziko ravo riri mumba mavo. Ndovandiwana nhasi panopamba. Ndikati alright, vachingosvikawo vachingogara pasi ndopamuri kusvika. Alright, tinotenda. Ndokekutanga vachiuya panapa here? Vakambouya? Sata ndokutanga. Ndokekutanga. Tinotenda. Andi vakaita kubva nezvangu. Tinotenda. Aiwa regai ndimbotaura navo zvishoma. Alright baba. Pane akanzwa sekuru Isa here? Ichokwadi. Makavaziva sei sekuru? Ndakavaziva kune shamwari yangu yandoshanda nayo basa. Ndiye akambouya kuno achibatsirwa. Saka ini mukurukurawo chimwe chakanyanya matambudziko anenge achitinetsawo. Ndopakandirifewo kuno kwachitifamba ukadai ngandipa nhamba dzasekuru. Saka ndauya nhasi nemudzimai wangu namama. Naika. Aiwa tinotenda. Aiwa pakanaka sekuru. Taurai zvenyu nevazukuru venyu. Muzukuru watambirwa sunungukako. Sezvo matosangana nevava vari kuvauya. Dambudziko rako nderei? Uyezve kuti zvive nezvangu inini. Akaziva sei kana wakaziva sei nezvangu? Kuti ndisvike pano sekuru, ishamwari yangu yanditsitsa panapa. Shamwari yangu yaitwa nedambudziko ranga ainaro mukumba kwake. Ndikauya pano ndikabatsirwa. Saka mukukurukura vanhu vamugetsi shamwari muri muchionesana ushamwari ndambo kwangu kwadai. Saka ndopakandiunza panapa. Zvakanaka. Kwadai chisilenge chitaura zvino kuti
dambudziko rako nderei? Dambudziko rangu ndere rangu nemudzimai wangu mumba medu. Alright. Tane 10 years. Alright. Tiri tese. Hatina mwana. Alright. Mudzimai wangu akaita mimba miviri. Panota 5 months, 4 months yobva yangobva. Alright. Saka ndasvika pano nhasi kundibatsirwa ndingaitawo mwana mumaoko. Uye ndafambira sekuru. Alright. Handizivi kuti zviri kukonzerwawo nei, saka ndauyawo kuno kundibatsirike. Aiwa, zvakanaka. Saka kuti ndikubetsere kuti ndikuratidze here kuti chinhu chiri kunetsa mumba menyu ndechekuti here kana kuti munoda kuti mumba menyu muite zvamuri kuda? Zvese sekuru ndiri kuzvida. Problem iri kukonzera kuti mukadzi wangu abve pamuviri ndiri kuda kuziva kuti ndiri kukonzerwa nei, plus mwana futi ndiri kumuda. Alright. Zvakanaka. Zvinhu zvinokonzeresa kuti munhu asaite mimba zvinhu zviviri kana kuti zvitatu kana kuti zvimwe handizvigoni kuzviverenga. 1 isari rokonzeresa kuti munhu sari kana ripa munhu anoita nhumbu inobva, anoita nhumbu mwana wewobuda 2 days 3 days anofa, kana kuti murume anofa. Sari riga rega. Sari iri rinokonzeresa munhu kana kuti Mwari ndiye anokonzeresa sari, nokuti munhu anoita jealous yokuti muzukuru wangu uyu asinoda aite mwana, mushonga ndinawo neida kuti ndishandise nhumbu yemuzukuru wangu uyu. Saka pa wafunga kuti tipinde matare here kana kuti ndongokupa mushonga? Ngatipinde matare sekuru, ndo nyaya hombe chaicho iyo, tizive kuti zviri kufamba sei. Handidika? Zvakanaka. Dare rangu inini uteereresa, handidika? Chinonzi dare ndechekuti ini handigone kutoti ndaona munhu wacho ari kuitisa zvinhu apo ndikuudze zvese azviite kuti ndinhingi. Izvo ndakambozvisiya nokuti vanhu vanorowana, asi ndogona kuti ndione zviripo kuti zvikonzerwa nemunhu, munhu wacho munhurume munhukadzi nezvikonzero zvacho kana zvikambobuda ipapo, handidika? Then ndinozokuudza kuti handiti wanzo zvandataura kuti asi munhu wacho handikuudze zita ndinaro. muchitsvaga grass, vachitsvaga grass. Imimi pane kwamakamboendawo here kana kuchechi, kumapostori kana kuti kune vamwe muchitsvagawo dambudziko? Kumapostori ndaimboendawo ndaimbopuhwa minamato. Mashandisa minamato, kushandisa minamato. Mwachitonzi gezai mese, mumwe ndakadzinganwe, kana anatoona minamato iyoyo. Pamiri panobata, pati mwedzi iyoyo 4, 5, 6 apo haidariki. Awa notenzi. Alright. Mutupo wako ndiani? Ndera Nzou. Nzou. Alright. Kumusha nekupi? Kumusha kukaroi. Asofa ndo karoi. Kuvaroi? Karoi. Alright. Zvakanaka. Mama, musati mawanikwa nemurume uyu, pane murume akambokuwanai? Mama kanchi. Murume mukadzi wako? Ongo. Taura makatarisa sekuru. Ndizvo. Alright. Pane zvakamboitika here kubata nhumbu kubva kana kuita sei kati makakonana pasina kubata nhumbu? Aiwa, hapana zvakambooneka. Hapana kana kubva nhumbu haina mboka? Alright. Alright. Mama munoerani? Moyo. Moyo. Alright. Alright. Alright, baba, ndiri kuona apa ka mai ava pavakawanikwa noumwe murume pane vainetsana nawo, handivataure zita, asi vainetsana navo vacho munhukadzi nevanhurume 2, munhukadzi 1. Vakatoti tichaona kuti izvo kuti uyu zvoita nhumbu kuite chii, tinoona chete. Asi vanhu ava vane chinhu chavanoshandisa nhumbu dzenyu kana kuti nhumbu dzemuzukuru wavo uyu
ikabata ikabva izvozvo hamuzivi kuti anotora sei. Pane matoro anoita iwo kuti zvinhu zvavo zvidi zvivashandire. Zvakutaura nasekuru mazvinzwa muri kuwirirana zvere? Ichokwadi. Pane here zvakamboitika zvakadaro zvokuti makazonzi uchazviona? Ndine vanhu vandakatopopotedzana navo vakandipa mashoko iwayo vakati uchasangana nazvo uchazviona. Alright. Zvikatizvira sei unoti ukazviteedzera unogona kunotema nekunopfuta mushandika kuti tombomira apo tombochengeta apo. Saka baba ndimanzwa nyaya yacho. Right. Saka mafunga sei? Kuti yakwamuri sekuru kuda kubatsirika. Oho. Batsiro. Sei. Muwaone here ndikudze vanhu vacho here kana kuti sei kana kuti muda vana? Shungu dzokona vanhu vandinadzo. Ndozvandaramba igirazi kai. Mutemo unoramba kuti ndikuudze izvi. Zviye zvavanoti zvemprofiti sekuru kudai dai baba wako kudai. Hazvidi. Munorovana. Mutemo unozouya oshanda basi. Ini zvandoita inini ka. Zita racho ramai vakadzi vari apa vanhu varume vari apa. Ndinaro pano. Vanhu vacho ndikuvaona vari panapa. Asi zvandikuda izvo tizvisiye izvo. Chakuitisa kuti uye nemudzimai wako kwandiri kuno saka uri kudei. Ndibatsire sekuru kuti batewo mwana. Batewo mwana. Mukadzi wako akaiswa sari. Sari ndiro kuti achasvikira kupinda mumakuva nokubata mwana. Muchasvikire mimi kuparadzana. Chamunoronga chisingabudirire ndo sari. Izvozvi mudzimai wako muviri wake pamunoita basa remumba muviri wako katonhora. Uyezve murume mukadzi wako uyu pasari ndutazve sari mashando esari. Paunoti ndiri kukuda ukumbata iye ane achikusema anenge asina shungu newe chikonzero sari. Uyezve laki sari iri ndere hadzi dari rehono dewakaenda kudhara kuti rehono nodzinga varume. Rehadzi unongoda chete zvatinenge tichida zvekuti zvangu zvidi zvipere pachinobuda hapana zvakanaka. Ndiye mushonga wekuuchika. Ndine mushonga wekuuchika. Ndingoda sekuru kubatsirika kuti zvibate mwana zvingoita. Sari rinoitwa sei sekuru? Sari iri harichekwi. Vakawanda munonyeperana kuti sari rinochekwa. Haiwa. Sari tongopa mushonga. Wachanoisa muporiji onwa. Robva kawanda. Kungobva ipapo kawani anotanga kuenda kunguva yedu. Kungopedza ipapo ngosangana nhumbu 1 month chete. Nhumbu yabata. Pa 1 month apa kungopedza kusangana chete nhumbu. Wichituwa chaateveri nikatobata. Mukuzvinzwa zvitaura sekuru? Batsire sekuru zviite. Handidika. Chaiya tafambira kuti wakumufamba kwanzi baba zviro zvinoremekedzeka kuti wani baba nengi baba nengi. Ndiro. Mamba kundidziwa nemutupo kana zita chako mamwe unokusana chiremerera. Kana wani mwana wako ndiro zvinhu zvinodiwa panyika kuti waitobata mwana maoko. Right. Mushonga ndokupai. Munodya muri 2 like mauya muri 2. Mukandifonera pa ndikati uyamese muri 2. 1 munhu andigona kuti mbetsera asi muwe makakwana. Kuwe kwamaita apo ndokupai muchanodya mushonga muri 2. Wemurume ndokupa wekutanga muchanodya muri 2. Umwe nomwe uyu achagari ega umwe wachamupa. Iwo murume chakupa wako kuti uje tidzosere simba. Nokuti apa ndichakukirina system yese. Azvirwadze azvite sei tinongoita semaitiro yatinoita everyday. Handidika? Ndada kubvunzawo kuti kune vamwe vanhu vanoti kana vachinge vaita zveuroyi pane munhu kana kuti vamutsinga
vane vachitoona kwaari kupota achienda kana kuti kumapostori kana kun'anga kana kuchi zvino avazi chero mukaribvisa vanhu vaya havazozviona here kuti rabviswa kana zviripo vobva mudzorera futi rimwe zvakanaka kuya kwaita apa 1 dai varoyi apa dai musambopinda dai muri muroyi imi dai musambopinda manzvisa ndavhara mhepo dzake dzabva nadzo kumba apa pachampa mushonga iwoyo isavadzivirira nemushonga wacho nyangwe akanyanya kumba hapana anouya mumba kotambisa afite makuisa jurawo ndakuisa limuro inonzi chii limuro oho aiwa pakanaka saka sekuri mukutivimbisa here kuti gore rinouya nguva inei amai vanenge vaane mwana nababa vamubata pamaoko 1 month kana asina kuenda kuchipatara kunobvisisa nendii asi ndozvati chiripo naika noti kuchipatara vanobvisa kana kuti kana chirwadziwa noti kana chibvisa vanorwadziwa magumo ocho oti ndibvise ichi kanti tibvise ichi usiye kurwadziwa isingazivi ndivabvunze mava makaenda kuhospital nhumbu ichibva kana kuti payairwadza nhumbu makaenda kuhospital here right maenda kuhospital vakati kudii makapedzana sei nehospital vakangondipa mushonga vakandipa ndibaya mainjection avakandibaya and then ndovangonditi tinenge tageza mudumbu mako majection ndokugeza mudumbu hapana kuipa ndaitofunga tati taklina tabvisa nei nedura racho aiwa kwete hapana kuipa alright muri achibereko kubvisa chibereko alright ndingade kubvunza matimi maane 10 years nhumbu dzakabva dzingave ngani kana muchiri kurangara 5 zvinorwadza sei kusabata mwana mumaoko wambotakura nhumbu amai aiwa zvinorwadza zvisingaiti wadza itori peni kuti simudzai yenyizwa itori peni kuti unenge tofunga kutoti pamwe unenge watofa dzichibva kudaro amai vanga vari kutaura kuti zvinorwadza kana uchitomboona kutoti unenge waita mwedzi yakati kuti mwana akutobatika imimi baba nyaya iyi inokurwadzaiwo sei yekuti hamuzi kubata mwana mumaoko uye muri kungoti kana mwedzi dzasvika pa4-5 months dzobva dzabva zvinorwadza sei baba nyaya iyi inorwadza zvakanyanya kuti moziva mazuva aya vakatana vachitakura mazuva acho vachimboema achitiba chakati uchotenga nemwoyo uchimukati mune mwana wangu but ona pa5 months 6 months hapaisina mwana saka zvinhu zvinorwadza apo nongowatenga preparation futi sebabva ndongotenga preparation udi preparation nhumbu yakabva uchiramba kwaichengeta mumba hazvichaita wotongopa vamwe ukama nhumbu yobata kuti pamwe zvinoita ona same hazvitombochii saka unobatika ndofunga mweyo kuti munhukadzi kuti amboenda mumba wako pamwe problem uona kuti futi akaenda ndozodii tangotsvaga umwe futi ega tingoshinga pamwe zvichaita saka ndounyeba zvinhu zvinorwadza zvinhu zvokuti mukadzi anotaura mimba 5 nhumbu dzichingobva zvinorwadza amai munhu ndoamai venyu avari andoamai angu alright matadza kubata muzukuru maoko zvikurwadza zvikurwadza kusabatawo muzukuru nezera rangu riri randinaro rineri zvinongorwadza saka shungu yenyu ndeyekuti kuti shungu yangu ndeyekuti oda yanga ngubatawo mwana imai mbofungidzira kuti chii ndaingofungidzirawo kuti pamwe achabata mwana mumaoko asi izvi zvekutaurwa nevanaka muri kuziva kuti nhumbu dzadzichibva saka maifungidzira kuti ndiani ndaingofungidzirawo kuti pamwe amene pamwe kutaurisa kwake pamwe anenge akagadzirwawo nekutaurisa kwaanoita saka unobva wazvishaya kuti zviri kubva kupi tanzwa nhau inofadza kaisekura kuti gore rinouya nguva inei murora anenge ane mwana makubatawo muzukuru pamaoko maifarira here nyaya ndafara zvokuti ndotowapa chimwe chinhu sekuru akangobata murora wangu mwana tine shuwiro yekuti udai murora wangu angobatawo mwana yekuti muzukuru chaiye ndinomuda muzukuru tinotenda
sekuru mai vari kufara kuti gore rinouya vanenge vabatawo muzukuru wavo. Munovivisa here nyangwe nevazukuru vari kuona paSly Media TV yavo kuti gore rinouya tinenge taakutove netestimony taakutopupura kuti sekuru Isa vakabatsira mudzimai vamubvisa sare raimutadzisa kuita vana pamakore 10 apfuura? Ichokwadi nditovimbisa zvekutoti chivimbiso changu chichavarwadza ivo kana tachivarwadza ivo. Pandoda kuti ndiite izvo zvandoda kuti ndiite izvo zvavada kuti ndivape, ndinovaudza kuti vanondipa kamari kadiki. Asi kana azvoiti kwane mwana ndopandozvovachaja manje. Naiva aiwa tinotenda. Ngatichitarisai mamwe matambudziko ari kuuya nevanhu pano tiri kuno kutafara nhasi uno kumba kwenyu kunoendwa kudare kwenyu kunoko. Mubasa iri makatanga pane nguva nditi? Ndakatanga pane nguva. Ndedzipi nhau dzamakabata ari matambudziko anonetsa vanhu paupenyu dzamunorangarira dzinoratidza kuti inyaya dzinobatika, kwete kuti munhu akauya achinzwa musoro kuti angoya achinzwa makumbo ayo ndokuda nyaya dzinozobatika chaidzo. Inini nyaya yandowanza kuwana yanowanda kubatika nevanhu kuwandiro nevanhu vacho cancer. Munhu akauya kwandiri ndinotanga ndamubvunza kuti wakamboenda kuhospital ti wakazwa sei kuti icancer? Chibereko changu so ngakuita kuhospital kuti pandicheka bundu wakapiswa here? Ndio slogan yangu. Aiwa akati uyai tozvokupisai kuti saendera mberi. Pakanaka ndotanga kurapa baba. Zvirava kuti kana akambopiswa munhu zvino chireva kuti handigoni. Handigoni nokuti ronda racho harisi kufema. Alright. Tsinga dzeronda racho hadzisi kufema, nyange ndikamupa mushonga ndingodzokera pakuronda hazvisi handifuni. Kune magomarara akawanda, makensa iwaya. Kune imwe kensa yemuzamu, imwe kensa ndeyemuchibereko, imwe ndeyevarume yavanoti prostate cancer. Imimi kensa yamunorapa ndeipi? Dzese munodzirapa kana dzisina kupiswa chete? Asi kana dzakapiswa akanga mwana zvangu handisida kunonotsa. Zvinozotora nguva yakadii kuti kana munhu auya ane kensa kana kuti prostate kana kuti ndeye muzamu kana kuti muchibereko kuti munhu apore kana anga ane kensa asi haasati apiswa? Inini akauya kuno kwandiri kunoko ndinomupa mushonga wokutoti nhasi unwe katatu muporiji, kuseri, masikati, manheru. Wanzwisa kuti ndozvomupa wakawanda. Wani wakudaro mangwana kuseni undifonere undiudze kuti iko uri kunzwa sei, wamuka sei. Vakandifona kudai kuti sekuru usiku vana vanhu vandifonera vati usiku uno ndaenda kutoilet kasingati ndaita wet singaite uyezve chibereko kana kuti ronda rangu rikubudisa mvura kana kuti urwa kana kuti mvura. Alright, ndozvati mushonga wangu uya watanga kushanda. Kana pane ronda ndakamupa mushonga wokumwaya nomuporiji nomumvura. Iyoyo chete iyo akangoiteedzera kwe 1 week achiva chinudza sekuru kuti pakadi kuti treatment yangu iyi ndichiregedza pasise pandokunzwa kurwadza kuti ayo ngatipedzese nokuti mumwe takawandirwa nokuti mumwe zvakatangana pauri kuona kuti zvabuda icancer iyi yakatanga kudara. Ngatimboda samune vazukuru vakati kuti vamarapa vakawandisa but vamwe ndomavakoniwa vanenge vachininyepera kuti hatina kupiswa hadi kunyepa kana akapiswa vanotopedza mushonga nekuti hazvishandiki nekuti ronda harisina tsinga kuseri paunofonera wanzwa sei pawarara pawakanowa poriji hapana chandanza ndozvoti akapiswa but angondivanzira kuti alright ramba chinwa poriji yako iro mushonga wako iwoyo chinwa kaviri pazuva, kuseni manheru kuseni manheru kuseni. Pere kwe 1 week achataura zvimwe futi uchiuya ikuno kana mushonga uchipera ouya kuno kuti mukuziva kuti makapiswa. Tinotenda zvimwe zvirwere zvamuri kurapa futi zvamakarapa vanhu vakawanda. Pane nhikwi. Alright.
pane asma, pane chirwere chepabonde chekutoti ndatora sick child drop, pane kuvharika isu varume kusaweda. Iyo mishonga yandataura iyo chirwere chandataura apo icho ndechekutoti ndikakupai nhasi mangwana muno muchindudza kuti apera kana even kutevera kusingaperi. Ndikada kuti apa handina basa, vanhu vakawanda havamo, ndovabikira porridge yako kati ndotora mushonga ndodziisa mvura apo ndomupa pokuenda unenge araita. Unenge araita. Ko kune vamwe vari kumati kusatevera ndika kune vamwe vakaroyiwa asi ari kutevera kasingaperi. Ari kutevera kusingaperi. Ndopa one cup. Zvobva zvomira pakuti sekure zvaita kunge zvamira kuti alright chienda unofana kunwa mangwana futi unwe mangwana cho unwe katika 1 ndoita kuti 1 for day. Ewa tiri kupanzwa. Pane zvimwe here futi zvamunorapa vamudare renyu rino sekuru isa? Alright. Ndafirwa ndisikunzwisisa kuti ko zvakabva nepi apo kapo. Taurai tinzwe. Ini ndikaindomubvunza ndoti unoziva kuti kufa mutemo waMwari. Pamusiku sanzwise ndepapi hoye masikati mwana wangu uyu akatoenda kuchikoro akadzoka akawacha uniform asi chifumi chenhasi kuseni kati chezuro kuseni kuti ndaona mwana akaoma hoye ndipandopinda Matare ndoona kuti ndiani horaiti pane zvakaitika apa pane akaita asandikudze zita apa zita pamuratidza kuti hamudi napo. Ndozondishongisa kana kuti ndozourayisa vanhu. Asi kana mazviona zvakadaro mazviona nevakamugadzira imi munozogara munozomusunungura. Ndomuudza kuti alright saka wafungei taiwa ndoti mufi wangu uyu amuka aende kuvanhu avaita kuti alright ndinotanga ndavadzivirira vanhu ava. Ndikavadzivirira ndoudza zvokuita ende munoreruka manzwisati kudzivirira kwandoitako ndovapa kuti chivindi chekutoti zvandinge ndaita ipapo iwe akanoita musi iwoyo pagwaba ipapo pane zvachaona zvishamiso asavhunduka ende havavhunduke nokuti ndavasimbisa ndavadzivirira vanozviona vanovaona ipapo. Sekuru taona vekuti waona vekuti kuti ndaona ini waona iwewe ndaona inini waona iwewe kuti alright dzikamako musha nomuka nenda kuti unoparadza musha. Sakura vati ndoinonzi go back to sender. Unoti munoita go back to sender. Haiwa tinotenda. Kana paitwa go back to sender ikoko varoyi vachona ivava havazodzorerawo here futi muramba muchidzorerana ma go back to sender. Havapakadzosera hazviite inoti ndobva ndaendesa to power. Munoendesa zvine power zvokutoti zvakafanana nokuti basa redu ratikuita handisi wekutoti ndikuita nekuti ndakaona nhinga achiita ndinofanazvo izvi ndinofanazvo ndezvedzinza kudzinza ikoko kwanondiudza kuti mwana wangu iweoka kuti zvaunoda kuti ungaiteka asi mwana wangu mwana wegaro akurire dziva rimwe chete. Alright. Madaro baba kanti mbuya mati mwana wegaro akurire dziva rimwe chete kuti mandiro vadhipi ndisitana kudzirei anzi iwe zvidzivirire usvika kumwe kuti unozvidzivirira kwese kwaunoenda ukaona mugoni mubi yako usati ndogona munyengerere shamwari kukaita kuti usakuvara kunoita sei anokupa plani uchienda wakadaro ukati ndoziva pane gona anogona wake anozvikugona. Kune vazukuru vanomboya kwatiri vachiti ndabirwa ndoda kuti mutumire nyuchi kana gudo kana chii munozviitawo here? Nyuchi dziripo nyuchi musenyepero kuti nyuchi chedu chedu but ichedu chedu noti dzinoruma manzwisaka but ijecha ijecha
pane zvandiroita iro zosvika iko rakuonekwa senyuchi rakuonekwa nyuchi chaidzo nyuchi chaidzo dzinotauruma vanhu akatofa kana kusafa right kana kuti kubirwa kwako wakaona mafumbo here pawakatora zvinhu achifamba makumbo ati aripo kanda pano anofanira kuva aripo correct kuseri kwenhasi kwese kupa ndimungu vatikwatikwa nevanhu kuti aiwa ipapa patsikwe alright ndinotsvaira unokore nesipunu wenaikuno ndinopomba andipombesa iyo ndinopomba kwesaizi kuti azive kuti chemunhu achibiwi iyi pachaziva kuti ndarwadziwa chataura munhu zvati kuti wandakaba ndekwaniki kuti akauye ndopa ndochaja ndowanza uchaja mbavha munochaja mbavha yacho chaja kana kufa mukamuchaja akasabhadhara anofanira kupomba kuya kwamunee makaita afambe makumbo afambe anotambudzika makore ese kana zviro zvenyuchi anotambudzika kusvika papi ane zvaanotambudzika yakakuti vanhu anongoona akamomoterwa nenyuchi pane anobaziva kuti no zvandaita zviya nokuti anoona picture kwaaba waneiona kwaaba kuti no kwandaba kuya ndo andigadzira akuziraiti aiwa vazukuru vari kuzvinzwa. Patiri kutaura nezvembavha apa sekuru, pane here imwe nyaya yamunorangarira yamunoti imimi makabata munhu zvikashamisa vanhu vazhinji? Ipi nyaya imwe yamabhenge muchinditaurira tisati tavhura kamera? Alright. Kazhinji ndovati mukabata mbavha musaro. Mukabata mbavha anoti inini pamba pangu ndakanjibira. Ndoda kuti pasanobiwa. Kana takauya koba ndi mwana ali. Kuti ndogadzira. Ndonyaya kanaka. Ndogadzira. Ndagadzira kudaro kuti mukamuona arimo musarowa. Kuti mukarova chituna chacho hurumende inosvika. Kana yasvika ipapapo kuti yakuda kuti zvakatanga sei. Ndiana akaitisa. Unozosvika wauya kuno. Mazuva nevapo. Usarova. Hama dzacho dzichaziva. Nyangu ari mupengo hama dzichaziva. Achauya. Kodi vomuona anozomununura. Chii chakaitika kuzimplants? Kuzimplants pane vamwe mai vaitambura pamba pacho. Paitambwa nevaroya. Asi muno yanga ari wani, anga wakawanda but anga ari wani. Kana chita anga ari wani, uyu ndi anga ari mutungamiri wokuya pambapa. Vamwe akachimutevera. Then akasvika kana akusvika panzvimbo pacho kuti kutoenda panani pamba paende papa kuti chitungamiri. Zvekufanana nokuti vatumira zizi. Vatumira mhepo. Vatumira gonzo. Vakaona isingauyi, zizi harisi kuuya. Vaya vavauyi vautoti vaenda. Zvino apa akaenda mai vavo vane muzukuru akamubereka kumusana. Akasvika papa kungosvika chete vakanamira kusvika useni. Munhu akauya apa. Kusvikana 8 akauya apa mwana wake first born mukomana. Akauya nemota. Anzwa kuti pane abatwa kuzimplants. Muroyi. Achifamba kudai akaona kuti ndi mama. Mwana anga abereka ndi mwana wemukomana uyu. Pinda imama. Akapinda makawani asina kubereka ari open. Magadzira inini. Taseta. Tasota. Munosota. Vakandidana sekuru wewe kugodi. Wakatoda muona kautoda patambo muroyika kuti andiuyiwo. Asimusalo. Ndoma. Ndazva ndakakuudza akabaita. Naika. Akaenda. Aiwa ndovunga vazukuru venyu vapabata ipapo ndinotenda. Handiti. Zvakanaka pakwa. Zvimwe futi zvamunoitira vazukuru panapo padare renyu sekurisa ndezvekuita sei? Panapa kuuchikwa. Mukadzi wangu handisi kumuona zvakanaka ati murume wangu handisi kumuona zvakanaka ndinosota. Rukawo. Central locking. Yenyu munoisa chii? Inini ndine mabhirimu. Mabhirimu kuita sei manje? Ndine witsono. Ndine ruware. Ndine kuzvomora. Kuzvomora kubvisa mberi yababa. Mberi kwa baba. Tochengeta kumba. Wenda baba asina tangosira pokugadzira mvura. Kura kuti kana baba vakada kubuda mumba uko wanoona pasina.
Baba musina chino. Pasina. Sekuru. Uya kuno. Cheshezo. Oh. Ko wetsono unoshanda sei? Wetsono pane wetsono andoti ndikatondo muda tenga tsono tu. Ishinda black. Pane mishonga ndozwa. Inoyo sakadwa. Akangojamba chete. Eti ngopise. Sakwana ndiwetsono. Kwanora mukadzi murume anenge arara mukadzi wangu iyeyo. Mudumbu wake anotochema. Achibati ndarara ndi mukadzi uyu. Achibaya baya netsono. Kowe mati obrim ndi zvimwe chete. Uma brimu zvimwe chete. Akangondopedza basa rake rechipedza kupedza kuita basa rake riyeri. Ni mukadzi womunhu. Mukadzi womunhu. Mudumbu muchachema. Ei. Baba anobvapinda mukati. Waikamba. Uwo murume wanga akarara naye uyo. Mukadzi. Uwo mukadzi. Murume arara nemukadzi womunhu. Murume uyo. Ndiye ninjati basa rake unhu wake unongwapinda mukati. Ndiani nengo inodzokera mukati. Zvino mukadzi hausi kuwana anokupimba une dambudziko rako. Dzamara wazivawo dzamukadzi murume wako. Murume wako achatambura but achaziva kuti pane kwandakatora achaenda kupinda pulani. Uya kwandii ndomuudza kuti handika ari kushayika munhu kuti ukurara naye wakasaidi. Alright. Ari saka mati akauya ari mukadzi achida kugadzira murume wake ari kufamba famba. Murume kusunga. Murume kusunga. Munosunga? Nokubvisa. Munosunga nokubvisa. Alright. Pano kusunga kuti sanomira kunze. Pano kubvisa aenda asina. Anotsuona 00. 00. Kune vamwe vari kuti mumusha medu vamwe vanhu vari kuita mari vachishandisa isusu vachiedza kutaura kuti tiri kushandiswa nezvikwambo. Alright. Ndosaka pane hari inoita sei? Ndinogirazi yandogadzira apa. Zvandichaita izvozvo show. Iwe autozivikanwa kuti ndakuisawo. Uyo wayo kondiudzaka. Ndauya. Kukomplaina kuti chi? Ndozvikuitika musha medu. Musha mwedu. Ubuda apa. Ukapinda unobuda nemumu. Ugara pabhenji apo. Undiudza kuti sekuru ndaona vekuti varudai. Undi vari kuita kuti ndinda kuda. Aiwa. Handiwazviona wega. Wazviona wega. Wafungei. Taida kuti zvipere tinouraya. Mushonga wake uya tinouraya papo. Wanga uri kupedza vamwe. Iwo manje ubva waita rombe. Vanga vane mota havachagoni kukwira. Vanga vane mombe dzakawanda dzese dzinongopera kufa. Pane zvanga achiita zvese amene matakishopu maningi mashopu yese kudzima. Sasa kuri mubata basa kaimo. Ndiro andakasiyirwa. Ndiro andakabva naro. Kudzinza. Toti vazukuru vamwe varida kubatsirwa. Asi vazukuru ava vari kunze kwenyika. Vari ku South Africa, vari ku UK, ku America. Munoshanda navo sei? Iwo ndio chaziva ini. Ini ndichamubvunza kuti ndiwani ndini mwana so ndiri kuno ku UK. Wakandinzwa naye. Nevekuti zvikuti kuti chichanetsa. Mapepa angu asi kubuda. Passport yangu yaita expire. Kana kuti ndasungwa ndikuenda kukoti. Kana ndikuenda kupi. Ndipe koti yauri kuenda iyoyo zita rayo nezita rako. Wondipa ndodzima dhoketi. Ndipe kwauri kunokumbira mapepa ako kuti mazuva angu andiwedzere kwavari kuramba iko home office iko. Wondipa nezita rake. Chienda mangwana unodi unokumbira mazuva kuenda kuya kwawedzere zuva. Kune vamwe sekuti mataura nyaya yembavha. Kune vamwe nyaya yekuvanhu vari kujeri. Kune vamwe vanhu vakaenda kujeri asi vasina mhosva. Akwanise kubuda achiuya kuno kwasakapuhwa makore akatowanda, pamwe 9 years pamwe 20 years. Asi iye ari kungoti handina mhosva yandakapara. Hama dzake dzinogona kuuya dzikabatsirwa here kuti iye agozobuditswa. Makambozviita? Ndozviita.
but wakawanda hawagutsikana nazvo but ndakambozviita vachiona zvisho munhu adi abuda todzima dhoketi tadzima dhoketi uko vanozoziva kuti ningi uyu vavo vega nyaya inga idzokera unosvika vana nyaya wokudai ko munhu akabirwa mota pamabhemutano nezvembavha paipai munhu abirwa mota muri mutara mutauni muharare mukana kuti kusouth africa ndine mumwe akatondibvunza ari kusouth africa zvaka ndakabirwa mari kana kuti anenge akatorerwa mari nemunhu waakapa achitenda anotengera imba obva arega kutenga imi mambotaura zvokuti unogona kutsvaira tsoka yake ko kana abirwa mota muri mutauni anoita sei kana foni ndichamubvunza kuti ko pawabirwa mota iri paparking pawakaisa handi ndizvo kuti yanga yabva pai wokumba garaji rangu randoisa mota alright uya kuno kana ari uko zvozvo ndinetsa but ndinechida kuti akauya kunoku pane mudzi wandomupa pagaraji paya pawe inonodai unoita masikati ma8899 nokuti mota dzinge kufamba baba iri afamba nayo kupi kwari kufamba nayo mota ichanomira murodi which ikamira murodi haichamuki madhoo achavhuriki iye ari mukati sakuri mawaya kuipa saka nekutaura kune kumwe kutaura tiringoti munodzora zvakabirwa ngatiti munhu anga andibira laptop yangu ino andibira computer anoita zvichii chinoitika kwaari indokubvunza kuti yanga iri pai bokisangokubvunza ndo yanga iri pai iri mumba yanga iri mumba payanga irimo paziva kuti pane mushonga ndokupai maona mushonga kuti maona mushonga kuti munganosvikapo motora chidhende motora mvura iyi moita kunge muri kukorobha but mvura inoda kuti isarire papi payanga laptop apo kuoma kwemvura iyi zvatotanga chichinoitika kwaariko anoshuka muviri wese achingozvikwenya achingorotomuka dzamara wauya kana kuti ega anoenda mapurisa pane akanichengetesa laptop ti anonjani ndamaona mulaptop imomo sake yanzi ndinhingi alright akutsvakwa kana yakanoripota kana wakanoripota asi kana usina kuripota ka zvozvonetsa asi iye manje anozvomuti ndeitonoona munhu wacho wakakuchengetesa akakupira papi vanozvoendosvika kupi pamba payo ndivava laptop ndeiyi kuti alright hazvizoiti kuti mumutorere hazvizoiti kuti asiye pasi hazvizoiti kuti adzokere musina kuuya kuno kwandiri anada hapana ukauya kwandiri kuno nechida mari yanichachaja kune uyo akaba uyo mukauya nayo kuti mari yandayo nayo iyi ndokwai mushonga ndingodai kungodai munhu arai ko iyo abirwa anoya achibhadhara imwe mari kuno kwere kutosa mushonga haregere iwe ndobhokisi kutosa mushonga ndogona kuchaja kutosa mushonga naika ichitaurai tichipedzisa dare redu rineri imwe mbiri yenyu ndeye isekuru isa mbiri yangu kwangu inini kurapa nekudzora zvakabiwa nemadambudziko mamwe ekure nekure uko zvese ndogona kuzviita varoi munobata here utazvaroi munobata sei muroi ngatimbotaurai muchidima muroi ndingodai imi mauya kwandiuita kuti kumba kwanzesi kulala nei ndokunza zviri kuita pamusoro apo kuti ndokuudza zviri kuita ndinodai kudai unoita nguva yacho past 4 kati 5 o'clock paanouya wagara ipapo hachasumuke hapi kusvika matozoudzwa imimi kuti muroi uya tamubata imochienda ipapo futi yakati iye ndowa munoita ndopa ndiye ndopa iye ndinodai asina ida mari mari inodiwa ndoinechida mari ini kana ndoida futi kana pasina apo iye ndodya nyama nyuye modya nyama nyuye ndinodya nyama alright
aiwa tinotenda nevazukuru vamabatsira ava kuti gore rinouya vanenge vabata mwana. Tinotendawo nekuti daidzawo isusu kudare renyu kuti muzotiudza kuti makamirira kubatsira mhuri yeZimbabwe ine matambudziko akasiyana siyana. Mungade kutaura nhamba yenyu vachikunzwai here yavanokwanisa kukufonerai kana zvikuru sei inenge ine WhatsApp kuitira vazukuru venyu vari kunze kwenyika vane vachida kukubatai? 07770 97147. 07770 97147. The bat. Net one 071 22 33 749. Dzese dzinoenda paWhatsApp here kana pane paWhatsApp? Dzese dzinoenda paWhatsApp. Aiwa tinotenda zvikuru. Saka vazukuru vanofanira kungoziva kuti vanonzi sekuru Isa. Sekuru Isa chete. Izvi zvatokwana izvi. Handitika. Aiwa tinotenda kasi kana paine zvimwe zvamuda kutaura vazukuru venyu vari kunzoko sekuru makasununguka kuvataura tisati tavhara program ino. Pane ndasungwa haisi kushanda kana kuti ndabata rukawo chop chop ndobvisa. Imi pano sekurisa mati ndobvisa rukawo ndara nemukadzi ane murukawo akurumidza kutaura kana kuti kuziva kuti auye kuno audwe nevamwana kana kuti ndine jamba randinaro hapana chikubuda muupenyu hwangu ipapo apa tatapasiya munyama ndogadzirisa. Munogadzirisa. Ndogadzirisa. Vazukuru vangada kuziva kuti munogara kupi. Nokuti vamwe vanozonga vachitipedza nguva vachitifonera isu vachiti vanogara kupi sekuru vataurirei kwamunogara. Mabvukutafara. Tinotenda vachikuwanai rodhi yenyu nezita here kana kuti ndedza kudhara hadzina mazita. Vazukuru vakandifonera